Ndamira pamberi pedera makumutasa. Ndamira pamberi pedera makumutasa. Zvekutsari zvechokwadi. Zviro zvachataura ngezvechokwadi. Ndikaipachariswa nemhosva. Ndikandipanjaraswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari anibatsirawo. Pamusoro ichangamiro. Ndonzi taremekedzwa kuonza. Kuonza. Mukomana anonzi tingati musi wa 8 November. Mukomana anonzi Robert Mtetwa akapinda mumba mandinogara. Akatora zvipfeko zvemukadzi wangu zvinosanganisira mabhurani mapendi. Zvekuti kusvika pari zvino handisi kuziva kuti zviri kupi uye kuti akazvitora achida zvei. Ndo nyaya ndanayo pamberi pedare kuti mundibatsirewo. Ndiye Robert. Akaba. Akaba. Bruce akaba here watakatora. Vakatopinda mumba musina permission kabva akaba. Iye ndiye anofanira kutsanangura ndakapinda sei. Aiyo, mumhangani ndiwe zvo. Saka ndiye unofanira kutigaidhawo kuti taura kuti murume akapinda mumba mangu. Pamba pakadii? Pakapiriwa. Atiti akapa mabhura nemapendi emukadzi wangu ndokubva aenda nawo. Saka isusu tinenge kuti tiyasoziva kuti kana papa kakiwa pane element yeumbavha here. Kana kuti papa asina kukiwa akapinda sei? Akamuona ndiani? Akaziva kuti watora mapendi badzi nemabhura ndiani? Zvakaitika ari tingati manje zvekuma-8-9 musi wacho wa-8 ndakabuda mumba zvekungobuda ndichibuda 2 minutes ndichibva ndaudza mukadzi wangu kuti ndodzoka mai manje. Saka mukadzi wangu haana kuita pfungwa yekuti rega ndivhare dhose munhu ari kungodzoka mai manje. Saka iye anenge akanga achiona zviro zvinezimendesa ndanga ndichiita. Nguva ndakangodzoka ndopandakadzoka ndichiwana bhegi remwana rinenge rine hembe dzemwana rabviswa mubedroom marinogara rasiwa mukicheni. Ati mangwana makuseni zvakaona mukadzi wangu pakamuka zvekuma-5 akauya achiti pandamuka ndichienda kutoilet ndaona mukomana anonzi Robert achiuya neheti yehanzvadzi yangu yandinogara nayo nekasiketi kemwana achita imi maikuonza oi zvinhu zvenyu. Ukamukadzi wakwai. Aiyo. Naiso. Saka uchiremba kunge ataura izvozvo kuti oi zvinhu zvenyu wakabvunzwa kunzi wazviona kupi zvinhu uye waziva seti ngezvako zvikanzi zvinhu izvi ndazviona zviri kumberuko mandutuko. Robert. Saka mushure mezvokupadheiro ndakaona Ishe Medzani ndichibva ndautsanangurira nyaya yangu kuti ndozvaitika but zvinhu zvazouya nemukomana uso. Saka Ishe Medzani ndokwakwandibatsira kutora mukomana uyu tichibva ndaenda kuitika achibva anyatsa kumubvunzurudza kuti chii chakaitika. Akambodawo ramba ake but wakazobvuma akati ndini ndakatora zvinhu izvi. Ndikanzongochida zveiko zvinhu izvi. Zvinhu zvakapinda zvakati hanzi ndakanga ndatumwa naPhilip Kumbura uyu ndakanga nditumwa saka handisi kuziva kuti iye aida zvei uye kuti zvii kutoka zvishandise handizoti Philip wakatombonzi saka achitizosirawo zvinhu zvacho zvawakatora zvikanzi Philip ndiye ari kuziva wakabvisa.
Anda pembeli bendera makomitasi. Anza kugeza. Samira hapa mbele ya mambo sasa. Yesu jana nikachukua ni. Sasa yonatara kuchoka. Ndikanyipanchara sone moto. Nganyeba ntara aswani mo. Marari batsiro. Ari batsiro. Sana. Saka Sasa wangu ari musi Saturday 12 November. Pataremekedzwa. Ngari Saturday. Mukomana uyu akanga ari kutama kusvika kushopu vaigara achibva aenda paimwe shopu paaakugara saka aenda pashopu apa takasvika kumanheru inini zvekuma 889 nguo ndakabva ndabvapo ndaenda kumba makuseni ndiri kuya pabasa ipana ndichiita basa rangu paseri pemashopu ipapa saka ndiuya makuseni kudaro ndakasangana nemudzimai wakonza ari kuya kutoilet inini ndiri kubvomba kwena ibva ndati maikonza heti iyo haisi yemurume wenyu tatisati aranga paheti tubvunza kwanza ndemurume wangu ndikati ko chimwe chacho chiripa mberi chii kwanza regai nditarise inenge chisiketi ndipo pakabva vanhonga heti nesiketi vachibva vatora kwakuenda nazvo kupa murume wake. Saka ipapo ndakabva ndabva ipapo ndichibva ndadzika kune shamwari yangu kubva ari padhuze neshopu yake. Ndakatomira ikoko ndaona gare munhu akauya kunditora kwanzi Robert uya pano ndikati kwakanaka here kwanzi kwakanaka uya kuno ndichibva ndatorwa ndichibva ndaendwa neni kuseri kweshopu yemukomana anonzi Salomekedzwa kwanzi ndibva ndapinzwa mushopu mwe vandagarwa dare kutanga kubvunza kuti zvinhu izvi wakazviona sei iwe wakazoziva sei kuti zvinhu ndezvataremekedzwa ndikati ndakaziva neheti noti ndiyo yaigara achingopfeka ari pamashopu saka vandibvunza daro ndipo pawakandimanikidza kuti hausati autaura toda kuti utaure chokwadi saka inini ndakamumanikidzwa pane nyaya yandisinoita ndozvandinoita ndakapomedzerwa zvinhu zvandisinoita nekuti so asi une zita remunhu wakataura zita remunhu akaita sei ngati panyaya yapo waibvunzurudzwa zvese uchibvunzurwa une zita here remunhu rawakapinza munyaya iyo riripo zita rakapinza zita rani ndakataura anonzi ani Dumbura sei wakaripinza zita remunhu nyaya usingazivi ipapo ndakange ndavhiringika sei iwewe wakangofunga Dumbura ndiye munhu ega iri kumamuga asiri ega saka sei wakafunga Dumbura chete kuti ndiye akutuma ndiye munhu akaishamwari dzakanaka saka wabva kuti kandigura hangu kushamwari ndekumumonera nemhosva dziri dzake hai ndati wakafunga kugura ukama here nenyaya yekupinda mushamwari yako munyaya yake asingazivi saka wakafunga kusacrifice ushamwari ndozvandakaita kuti iwewe usale muchena ndozvandakaita iwe waimbozvifunga here kuti nekuneneredza zita remunhu kupinza zita remunhu mukati wanga kupara mhosva handisingazivi berava aiwa vanga usingaziva unoziva zvinhu zvakatomboziva sei zita racho unoti hauzivi sei wakatokwanisa kuziva zita remunhu amadhukwari ainini papa pandinombozvikora kazvinhu hauna kuzitora anotora ndakatoita zvotonzi kunhonga kwaita zvinhu ndioruziva kumazvino right bambo ndimisa Dumbura
ndimi kuti mwatora mabhuku akati iyi mabhuku amunaotora kusaope kwenyu hakuna basa asi mashoko enyu amakataura ndo akakosha kana mwakati munhu ndotori mabhura zvaiwe zvazvine basa rekuti aitora zvochengetwa zvodzo asi shamwari yake takangoita nomusi wani wakatomboya pana akutaita marero musi wakataka aiwa ka ungakuti utapambesa wadhebwa wati shamwari ndizvo here shamwari yako iva shamwari yako ishamwari yako iri ishamwari yako yakuramba pakati pedaa pamberi pedati wakuramba wai is because hausitaura chokwadi taura chokwadiupedzera mabhuku ari imwe mambo ndakanhonga zvinhu izwa shamwari kana kutaura kana nyangwe benzi riri kufura handiti kutaura munhu ona shamwari pane chinhu chirapwa icho chinhu chirapwa icho chinofanira kunge chii chanei usina kuchibata usina kuita sei wobva watozivi ndiwo nacho iwe wangotaura chinhu chofanira chii chanei wotozidiwe orit pataurwa nyaya yakataurwa navanhu yekunzi ishe akakudaidza akagara newe pasi akataura iye kuti iwe ukataura ano chinhu chindochiziva ngezvakatumwa nedumbo dumbo racho ndiyo rako dumbo rawauti ishamwari yako iye dumbo racho ishamwari yako apa utaura one mhosva mbiri one yekupinza zita radumbo ramuchi nyaya yako two yewana ishe mukati munyepera futi ishe saka chaita kuti iwe kechitatu dare rinori kutembe chii kaviri aka hautembeki kechitatu chinofunga kuti kungotaura iso chakutemba zvautaura chii inini mambo taura chokwadi orit zvatakuisa takuendesa kompatabata kompatabata the two things unobva waremera kuremara for life ndondikubatsira usati waenda kubadza kuti badza kana uziva kuti une mhosva yako ukasvika ukangobata badza iroro chete maoko ako ayanobva akongonyara kusvika ufe wachirema saka the choice is yours ndinoona kuti handi chokwadi badza riri kuyamada chokwadi chibude pachena badza riri kuyamada titeze ishe uri ari pana ine chimita ishe medzana uyeima ishe makambosangana nemurume amusiri changanidzo chokwadi murume ndakasangana naye ndapiwawo chichemo chekuti tawanewo zvinhu zvauya nemukomana uyu saka tibvunzireiwo kuti azviwanawo sei saka ndakamutora mukomana ndikamubvunzurudza akanditaura kuti achokwadi akamboramba ndobva azoti achokwadi baba zvinhu ndakatora ndini wakapinda sei akataura mapindiro akaita pakabuda wadhoo rakavhurika mbijana ndobva apinda ndokutora zvinhu ndokubuda nazvo ndo zvaakanditaurira takaenda akati zviriko kumba takaenda kumba tikatsvaga zvinhu zvizvo tikazvishaya svika tazoti izvi zvimboendai kumapurisa kuitira kuti kuda mapurisa angabatsira asi munhu apinda mumba saka akanga ari mumapurisa mukomana wacho anga ari mumakomapurisa akatodzoka musuno yavo ko uyu dumbu rakapinda pasi
ndo zita raakatonditaurira kuti munhu wandakanotambidza zvinhu izvi ndiye uyu Dumbura Philip. Ndiye wandakapa. Takubvunza kuti wazviisepi? Akati ndapa Philip Dumbura. Ndiye muna. Uyu Philip Dumbura kumapurisa akaenda. Hongu wakaenda wese. Mapurisa akati chii? Mapurisa akati panyaya yake akati hatina umbo hwekuti wakatambiswa zvinhu. Nekuti akati wena handisi kuzviziva kuti zvitaura neuyu ndezvipi. Asi uyu ndiye akazosara ari kumukomana. Kuburiswa kwake ndikuburiswa kuti nyaya yapera here kana kuti chii? Aipa pana uzoziva kuti kupera kwenyaya here kana kuti zvawakaburiswa wakazi nyaya yapera here kana kuti chii? Wakaenda kukoti? Ndakaenda kukoti. Zvikanzi chii? Patakabva kukoti ndipo patakaenda nabva jeri ndipo pandakacheka. Ndati kukoti kwakanzi chii? Kukoti kwakanzi enda kujeri. Ndakazobva kujeri yangu vapana. Mwedzi wangu wakangwapana ndakataura. Wakatopika. Saka it means kuti iwewe nyaya yakatoenda kukoti. Ukabatwa nemhosva. Anje, wabatwa nemhosva. Ndobva wapika. Chandanda kuzwa manje ndechekuti hatimixi the two things. Criminal law necustomary law. Achitise hatimixi. Kana iwe wakatobatwa nemhosva kucriminal court ukatoripa, it means kuti kunoku handiti hatichakwanisi kuramba tichienderera mberi nenyaya iyoyo because nyaya yakatopiwa mutombo. Munhu akatosevha chii? Sentence yake. Iyi yatakuita iyi itraditional chii? Handiti yatiri kuita yekuti tiite recovery yechii? Because already effect yekuti wakasevha sentence kumapurisa, it means kuti you are guilty, you were found guilty. Saka kucriminal side wakati wakapedza, asi kucustomary hausati wapedza because zvinhu izvo zvazvinauka. Ndisine mabhuku emukadzi wemunhu inonetsa. Pamwe mboboko namwe zvoite nemabhuku. Wanangotora mabhuku awo nyaya yapera. Wakatopika ke. Wakatadza kukuruka kuti unokutora zvinhu. Unozviziva here kuti imwe mhosva iyoyo? Unozviziva here kuti imwe mhosva iyoyo yekuti iwewe wakutoti iwewe mejasi yakatonga nyaya yako? Unozviziva here kuti imhosva kuti wewe kumira pamberi apa uchitaura kuti majestiti akatonga mhosva yako akakanganisa? Izvo wakaona kuti majestiti akakanganisa, wakadii kuapila against decision yamajestiti? Because ukafila kuti danho rino randa kubata zvakanaka, unoapila woenda padanho rekumusoro. Wakaita here izvozvo? Kana usina kuzviita izvozvo watori nemhosva yekushora danho. Because haungati wakatadzwa ukatosevha sentence wouya womira futi pamberi apa kutaura kuti iwewe majestiti akatadza kutonga. I think ngoma ndobatsira because pane chimwe chinhu ndaona paari, chandaona paari chanonzi let's follow up on this case imimeshe. Ndakuidzosera kwamuri ndizokubatsirai. Ndikuda kuti mukomana wemubatsiro pane zvinhu zvisinaomira zvakanaka paari. Mazva zvamuda ndikuidzosera kwamuri
endeni mukomana wamugari naye pasi mubatsire because pane zvandaona anzwe titese mazvazo ndataura anzani anzani ndiani nani Maikonza. yes ndikuti nyaenda kuzosa kunani maishe amboite izvo zvozvatise aiti kubatsira mukomana wake then zvakafanira because pane zvandaona zvinhu zvisina kuti hazvinondichekera saka ishe ndozokutaura